munhu anofambidzana naye. Hauna kumbodhumaniswa here nemukomana? Pane zvatati taronga akabva angoita zvinhu zvisingahwisisiki akabva adzokera kumunhu wake ichembere-Prophet. Saka hama dzakadziswi ida chembere zvikudai nini? Makadii mama? Ndipo hangu madiwo Prophet. Ndikakuti mama munofara here? Moda ndikuti yani? Sister. Makadii masister? Ndipo hangu makadiwo. Masister manyama. Mabva kupi? Kuchitubu. Muno muklenora? Yes. Varoere maoko. Panongwemba wanzi melo. What's melo? Tini Prophet. Kumakutochema melo. Pati kungoudzwa kunochemedza naye? Melo. Prophet, kufara ndasingamukire ndikakuona. Uri kufara? Yeah. Talk to me now, Melo. Kugokwe kuna anoziva Melo. Ndakumusha unabuya nasekuru. Ndiri kuganhura mweya yese kugokwe inonetsana newe. Kuti upinde mumarriage nezita raJesu. Nokuti zviri pauri Melo ndezvekuti dai waroriwa. Ndavhura madoors emarriage mwanangu. Ndaoneswa white wedding pauri. Asi ndine zvandoda kutanga ndambogadzirisa. Ndoda kumbotanga ndagadzirisa something. Uko kuri kuda kurambwa uko. Handizivo ndikadeliver news dzinokuitirai. Zvese ndinobvuma Prophet. Kudarweni kunani? Kudarweni kune munhu anofambidzana naye. Uda kuti nobetere? Nobeti Prophet. Can I do some serious stuff here? Now ndoda kuti ndikubatsire nekuti kana Jehovha vataura nyaya yemarriage paupenyu hwako. Yes. Vanotanga vabvisa zvisina kunaka. Notenda. Nekuti Bible rinoti zvakanaka kana zvasvika zvakaipa zvinotama. Notenda Prophet. Now I am looking in the realm of can I do some serious stuff here? Can I talk to you? And you? And you? Mwari ngavavhure zvakavanzika paupenyu hwako. Nekuti pano tinopenzenura kupepeta nekuyanika pachena. I am the doctor of prophecy. Now, pane fodya ndiri kuona yakawandisa. Ndoda kuti ndizive kuti imukomana ari kuita izvozvi. Anotenga fodya Prophet. Anotenga fodya. Achitengesa. Notenda. But woonaka pane mudzimai wandiri kuona. Ndiri kunzini kune mudzimai arida kutora murume mukomana wako. Uri kuzvinzwa? Wangu Prophet. Ndaoneswa munhu yakupa stress. But nekuti ndozvawati uri kuda, ndiye uri kuda here? Wangu Prophet. Chinonzi regedza ndo chiri mumwoyo munhu anofa nacho. Asi kana zvisingaite henyu munongondipa zvimwe. Zvakawanda muchechi muno muzvirimo zvikomana zvinoridza kwena handimbopapa kaini. Iwe hauna kumbodhumaniswa here nemukomana? Adina kudhumaniswa but pane zvatati taronga akabva angoita zvinhu zvisingahwisisiki akabva adzokera kumunhu wake ichembere-Prophet. Saka hama dzakadziswi ida chembere zvikudai nini?
Alright, saka ngatitaure zvechembere mbijana. Makanga maronga zvarini ko August ndeweyo. Kwakuri kunororwa. Rini? Angati hatisvike August teta toenda kugokwe. Ari kukunyepera. Iwe unogara nani? Ndogara ndega. Saka kwaunogara uko kuti uzogara ikoko ndiani akati uroja ikoko? Ndakatanga kugara ikoko ndega ndonoti zvogara nevanhu zvonetsa. Iye akatozvitoye gara wega. Akati gara wega? Hauna kusarudza kumadzitetere. Uri kugara kudhuze nani? Angati kwatatakawana imba 2 rooms kumadhuze nana tete. Ndibva mazobva? Hatina kubva, ari kuramba kuti inde ikoko, hanzi handidi kugara ikoko. Alright. Esa ma red flag mwanangu. Right, indoda kuti ugare naye. Asi ndoda kuti utanga wadzikama. Amen. Unaona zvinoita kuvakomana. Vakaipira kuti ukapakura vanofinwa. Ukapakura vanofinwa. Let me prove it to you. How do you feel kuti munhu oya kumba kwako obva abuda pakati peusiku? Ndozvakaitinga Prophet. Yakauya nehepe dzake. Now, kuti vari kugokwe vadyewo pfuma zvakanaka mwanangu. Vane idyo zvakanaka kana usiri kupakura akasati arora. Nai uri hanzvadzi yangu. Ndingadaenda kuti siyana naNobet. Ndinobvuma zvese Prophet. Kana mandisiye ndosiyana naye. But tikaona manje Nobet kana asvika manje unokanganwa. Wakutotanga kuzondinyaya kuti Afred akati ndisiyane newe. Ndimbodaro Prophet, inini ndoziva ndokufanira ndogara ndingotaura nezvenyu. Ndafarirwa. Zvangonzi kufarirwa chete. Ndimire pamberi paJehovha wandituma. Nobet. Usatambisire mwana uyu nguva. Ndizvo zvataura Jehovha. Simudza maoko. Father, I pray this hour. I speak marriage upon your life. I cancel anti-marriage spirit. In the name of Jesus. Release it now. Release it now. You are free. Ndodate. Andisana mbondeka profita mundo mti ndoda kuti urambo chuya kuchechi. But you ndoda kuti urambo chuya kuchechi. No, we are Prophet. Chenda akonogara pasi. Enda akonogara. Embaenda onogara. Ndafarira kakuyema kako. Ndinouya Prophet. I love it. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries muina Prophet T Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhla ka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika na 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika na 9 p.m. Kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika na 3 maskati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, corner Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate shayo ucingo
ku 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.